ukakurira ambuya vanove amai vemudzimai wako vasina kupfeka mumba makarara ukazovatukirira zvakare. Baba, ndinotenda nekuuya kwamaita kudare nenyaya kudai kuvaratidza kuti ungenzaniswe. Ndikungokumbira kuti munyatsojekesa nyaya yenyu ndakakwirira kuno kuti kuti progress yagani wakasikana saka nekuda kudaro wakazoramba muswa muna May 2002 mwana musikana wangu saka 2002 2022 ya ndo muna May ndobva pauya munyaya wati mwana progress kasaba svikanzi tabata mwana wenyu nechipomba parodi saka iko zvino zvine ndikuti ndachanda kuti handichatombodi mwana wenyu handichada kugara naye zvachose vaongedzesa mwana wangu uya vauya kumba kuti amutambira zvakanaka mwana wedu kati orit iwe chigara pano sinzi munobata se hachada mine zvako zuva rechipiri racho tobva tumwa futi munyaya tikanzi hamusatombofungwa kuti mwana wenyu tichadzokerana naye zvakare apa zvekurodza pachisina zvachose yese manake kana zvapera musiri matanga kuita se kuramba saka zvakazondinesa mai tati fambei anga akuya neusiku kumba chiva neusiku isikana tomboziva kuti munhu ari kuuya neusiku akavhura nepahwindo mumba makarara ambuya mwana wemukadzi wemwanakomana wangu ivheneka pahwindo akatocha ndiyani ndobva tazobvunza mangwana ndi baba vamufaro vauya kuira progress kuti ndianga achiuya usiku akuvheneka ambuya pahwindo achifunga kuti makarara mukadzi wake muna mukadzi mwanakomana wangu mune chikomo koiye akuramba achiteerera sei sinzi akaramba mukadzi wake kuti haachada nezvemukadzi sei akuramba achiuya iwe mwanangu chimuudza kuti kana akuuya anofanira kuuya masikati nokuti zvaakuita zvekuuya usiku achibaka achazomupa futi nhumbu iko yaacharamba nokuti tinenge tisingamuoni masikati handimuona saka radaro abva azouya futi usiku wacho ndopa akazoudzwa nyaya yekuti baba wati panapa hamufaniri kuita sekuuya usiku poto muchiuya masikati kana muchida kuona vanhu uya masikati kwakachena ndobva se ndobva zvamugumbura paendovaenda saka ndakazondomusi ndaenda kuno kwagwesho amai vakufona kunoku kurumbeza kuuya mukwacho unokunoku akada kuti ubayire pfuma kunoku atitukira zvisingaita kuyai kunoku papa chii chaitika ndibona ndasvika kwekwedu vadaudza kuti ndo nyaya yake ndamhanya kwasabu anopira nyaya yekwasabu sabu ndo nyaya yaitika dzimwe mberi uku amai ndovangu vari pamba kufunga ndovangagona kuzopedzisa kuti zvii zvakazoitika during my absence vari vangangouya muswa 3 baba mufaro avo vakasvika mumuyadhi mangu vakatanga kusvika nemukoma wavo February September vasvika muyadhi mune vakatanga kutuka kuti onesi vakaramba ndurira dho wakangona munhu waneta nemunhu chingorara nevarume panapa ndafanda kupinda mumba handina zvinhu zvakawanda ndadai izvo hazvisi zvangu chokwadi vabva kuda kugeti ndakati ndazvidairi ndafana kunyarara saka tagara anofunga vanhu kwakaenda kumba kwaamai wavo kunotora pfumo wakabva vaenda kumusoro kukicheni yekumusoro iyo vachituka zvekuti nyika yose vakamira huko vachitira kukubaya chakuti chaamai wako da kukubaya mesi da kukupisai mumba chokwadi ndakabuda nemuroora wangu ndakati kuitira mangwana bamufaro mukutukana anzi iwewe chakuti chako
ndakati amaita hako nguwasha namukupinda mubana kuda kuchema kuti baba wachiita patete vangu kana vaudza nzaatazvinzwa neguva pakauya baba tichibva taenda kwasabhuku tichisvika kwasabhuku yekuyo tinzwa ri pakati futi wachituka wachiudza amai vako wachituka wachibasiyana namai vako asabhuku wati tangonzwa wachipopota futi hameno imwe nyaya ndakati andu nyaya iri kumboko takutotyana kurara nzachaipisa dzimba ndozokera kwauri progress ndikatungo ndipindura mubvunzo wangu zviri kutaurwa nateza vako nambuya vako ihungu here kana kuti kwete kuti vachiita zvizvo takumva ndiri kubvunza kuti ndigona kubvunza ndirikuda kuti hungu kana kuti kwete ndomubvunza kuti tanga kubvunza unodai ihungu unobvunzana nazvo endera zvakumbiri nenava indasiyana nemukadzi wangu takazotaurirana takati isusu tinofanira kunge tichidzokera ndokuchibva inini vabereki vakanditi kana kuda kusvika pamba kuona mhuri yapa kurambidzwa saka nokudaro ndaisvikawo dzimwe masikati dzimwawo manheru asi manheru yandakasvika ndasvika vanhu vakarara saka saini yataipanana kuti tisaitire vanhu noisi yange tindaenda pawindo ndopandabadza toki ndichidzima yotiketekete handopasvikineitita kuti keteketekete ivo vakanzwa kuti tochiyarira vobva vabuda ndobva ndapinda munhu saka isitati neurongwa hwekuti ini nemudzimai wangu tidzokirane tadzana kunowanika ndokuchibva ndazopfuura sematauriro aitwa kuti ndakapfuura adzimai acho ari pane ndakupfuura neko ndakapfuura nemukoma wangu sematauriro aitika ndokuchibva ipapo ndakadhakwawo handisi kuda kuramba nyaya iyi ndokuchibva mukadzi uyu akabva abuda gate achiniteera nini saka pakurikura kwataiita takatadza kunonzwanana semunhu akadhakwawo takabva tatanga kuita zvekupopotedzana inini ndichituka nana mukadzi uyu ndichituka mukadzi achindidzosera mukadzi achindituka ndindidzosera takaita sekunge tikuchinjana mashoko ayo tanga tisiri pamwe tanga ndatokurodi ndichitobva mukadzi ndiaitotiperekea saka pakati kutadza kunzwanana pamatauriro taurwana ndakaita takazosvika pakuti tanga kutambidzana mashoko tatambidzana mashoko inino ndakatadza kuzvidzora ndakabva ndati handingambonzi inini ndogona kutorova nemudzimai sekuti akubva ndakati ndopandakabva ndanodzoka ndichiti ari kupikana pamwe ane zvaari kutemboti pamwe ane vanhu vari kutemboti vanoita sei vanogona kurova ini ndauye ndoda vanhu vacho asi inini ndandiri pakati pekuti inini ndidzokera nemukadzi wangu saka kwangu kuchikidzirana nemukadzi wangu kuti mukadzi wangu asazozvitukurirana kuti tidzokerane pasazowanika kuti iwe nawo iripo ndeyekuti wakaburitsa pfumo hati wakauya nepfumo pfumo rairevei tadaichikidzira mudzimai wangu so yewaida kuchikidzira mudzimai wako kwaamai pakati pekutuka pakunzi amai zvakaitika takutukana ipapo ndikwanzwisisa hapana asina kutuka amai vemunhu asi amai vangu vakati nandingapindire nyaya dzevanhu right inzwa wasiyana nemukadzi hatindizvo wasiyana nemudzimai right zvawasiyana nemudzimai iwewe ndowakuteera mudzimai hakusi kuti uri kuuya kuzoona vana asi uri kuteera mukadzi wako
uchiti ukuda kuti utseterana naye mudzokerana. Ndo pazosvika kuti saini dzenyu dzokuti kete iri tochi uchivheneka amai vasina kupfeka. Ati ndizvo mwana arere naamai mumba umu, iwo uri kuvheneka amai vasina kupfeka. Hatitotaura kuti takapandana saini yetochi. Hatitoti inoti ng'a. Kana iti ng'a utarise here wairi kuti ng'a. Zvino isaini iyo ende wadzokera kuti taiti ng'a. Haditi? Hadi kutaura. Saka kureva kuti ndo mhosva iyo yawakaita kuvabereka ava. Wakazouya waane pfumo anga masikatika. Uchionekwa nenyika yese. Uchitukirira futi une pfumo. Ndo mhosva yaunayo kunina. Hatukuti. Ende kuda kunyepera ndariri nekuti waida kudzokera nemudzimai wako. Dai waida tsika chaidzo dzokudzokera neadzimai. Hati waenda kana kuna naatete. Oti ndakatadzira mukadzi ainoshedzwa naatete wake unzi uya kuno kutaurira nekuti maoko adoko agoti. Zvino ungaende paatezvara ipapo ne. Ameriko bvunzira beke mogezi. Ndinozvo here kwaatenda nawo. Ya? Akatadza mukomana. Hatidi kuswera kunonoka nenhau dziri pachena. Nhau iri pachena yawakaitira kuna naatezvara. Nhau iri panapa ndeyekuti wakavheneka. Amai akakuvhenekai makapfeka here kana musina kupfeka? Muroora? Makavhenekwa. Mama makapfeka. Mushando kudai. Mana? Bagasa. Uri Gaza here? Bagasa. Zuri chete. Ida uno kurarama zengedaba. Urabane wawa. Uri mwana wani kwa Gaza here? Saka iwo wachitarisira kuti adzimai vako zvavari kuko vanofanira kunge vachirara pavo vega. Mira musha uko vaifanira vachirara pavo vega. Zvinochitarisa uno pawakavheneka vakakarara nevanhu. Vakachinja mupaka. Vane zvavakafungira kuzoziva. Asi katochi yako yakavheneka. Zvino iwo tukirira ambo yachitutsi. Vataura vega kuti vakanditukirira chitutsi. Takataudzana nemukadzi amboambira ndatukana navo. Ivo alright. Saka uri kuti amai vanga kunyepera here ngotanga wandipindura chokwadi. Amai vanga kunyepera kuti vakanditukirira chitutsi. Ivo vataura vega. Tukana nemukadzi. Wanga wakadhakwa kamai vakunyepera kwandipindura. Vanganyepera amai. Vanzoti vakanga vapinda mumba. Ini nemukadzi uyu ndisi takasara. Wakapinda muzanga yekukapadza zvizbeni. Ati wakabatadzana namai vacho. Asi takanga tisiri kumba pamusoro ndofunga uya totaura wega kuti akatuka ambo akachizoserana Mambo peteni hapane kurumoro mambo. Regai titaure tichiti mhosva yako unayo shamwari. Tiri kukubata nemhosva yokutuka ambwe, yokutuka atezvara. Pinda mumusha maatezvara wakabata pfumo. Zvakaoma atiti. Haisi chayadiki. Touya wakavheneka iwewe. Ambuya. Idzo ndokurerutsira unobvisa mbudzi mbiri ndedzedani. Dzamambo. Hatidi hunhu wakadaro. Touya imimi. Munoda kuripwa zvakadini munhu. Zvaakakuita idimi kuziva. Anofana kuripa mbudzi nhatu. Dziite 5. Univana nemwana wamai.